Yo, wagwana everyone. My name is DJ Spark Zimbabwe, and I'm here on the Zimu Reality ITV YouTube channel. But no matter nyadzakasiyana. Sometimes nyadzi nosekesa, sometimes dzinobowa, sometimes dzinochemedza, sometimes dzinochiitika ma celebrities edu. Because ma celebrities kwedu zvinhu zvakawanda zvakasiyana zvichiitika ikoko. Nyaya ndinayo panapa nevideo ndakuratidzai ivideo ramarapa. Wanaona kuti munozotore chi muno video maku violate privacy yake, but tida kuti munhu aonekwe. Sometimes tida kuti munhu aonekwe awane rubatsiro pane kuti azvitinye asingawane help. Chikuitika pana marapa ndechekuti marapa akatemwa musoro, but kubva ipapo akabvatanga kusafila bo, and izvi zvasvika palevel yekuti zvawese. Ndine video ndinoda kukuratidzai. Please kana paya anokwanisa kubatsira marapa batsiro marapa akwanise kuwana medication akwanise kurapwa. Basenda kuratidzai video iyi Passion Java. Nyaya ndi serious boys. Passion Java zvitori nani mndara kuti mumbosiye zvimagara mumba zvozve tazviona tabo mumba yatotibatsirira mukomana uyu mari yaya munotaura kuti amaya mamwe 7,000 amakazinga makuwinisa vana yaya mumbobatsira maraba bozi maraba munoenda kuti tiseke munoenda kuti tifare seZimbabwe chinzi muZimbabwe munhu anogona kuacta maraba aripo palestiwa niwawo saka anoda help munhu wamwari. Passion Java andizoona this video, please help maraba. Video yamaraba ndine panapa ndi iyo One, those next tickets. I'm not going to need to go to the It's in the silver supply. Don't get us to the Bahamas, the full of the Mananda or Rapis. When I need to tell him that. He's an ambassador, but on the other moment. He said, I'm doing it, I wouldn't see the moon. Dico maraba utaone ngotinzo. Atautaura mukotoro nayo. Mukotoro nayo. Bade kumbo. Ika. Samuti pati. Kana zvinesoma isusu tomhanya kuti titrai kubatsira mumwe wedu. Tanga kutaurwa zvinhu zvisina basa rezvinhu ani mapona manje. Teti sibakuru abatu brother zikasana basa. Amemi mwana kwa leo. Ani mapona. Pere kutoti lutaura hapa. Unapata mzuri. Amuzikuza zvakadai so. Aichatoshanda. Ani mapona. Izvo zveexecutive. Saka isusu taonawo semumwe wedu takaona kazvito timisiya kadai so. That's tumhanya muri kuona zvatikuita. apa family chizviziva. Family chizviziva. Family yaingoti hata zvinogara zviitika. Ayo. Sesu tabata no. Vakazoita muzika. Vese rapasi. Vanganya faru. Best way. Tewa kaita musoro ndaya. So, Dr. Anto akatotaura zvese in stages. Zvoti isusu takatonzwisisa. Because time yakatemwa musoro iyoyo. Isitaripo. But zvinogona kutora time manje. Ani mapona. Sando ndo zvinhu zviri kuitika kuna mukomana. Sasi we are fighting. Totry nepatogona napo. Apo ini ndendiri ndege. Ani mapona. Totry nepatogona. Atikutorarawo. Usiku nesikati tugara tikuno busy. Kutoona kuti mumwe daita bhuku. Ani mapona. Amwana tenga taura. Manje life yemunhu kuti ararame. Saka ndizazvikunda. Saka pamwe abashore power saka tasvika price daiso. Send batawe. Zangwa kufuna ndendisina. Vakomana vanotamba navo vese veve. Hapana kana one anowandika kana zvakadaiso. Hapana. Hapana kana one anomboona. Ndozvinotirwadza isusu manje. Vasore machinda ngasingazivi kuti ndoproblem. Ndodogula nendira ndarunza. Ndendiri cross number. Aba manje zvikaitika mai vari vega anenge. Ndendega nguva zhinji. Vapane panzasvika pepe awatozoshidzwa nguva uri ukoko. Nguva iri vega. Kwaje kuputisa. Ciao. Ciao. Saka pamwe ndikakunda kutwasara roko iri.
Adoni. Ini ndabulika Saka numupa. papa kama ndenge ndakura kuti gumbo zvese nechi neruoko nemuoko anokuza anodonda Aiwa. anotaura anokuzana anotya pamwene ndikumura hembeomkumura hembe nendine vana vangu tobasa nevana vangu kuti innocent ndakubatsira pamwene nendiri ndega izendakarara anditi makona kusenda kumugwa makauya vakatarisa ngaikuziya ndokuvhura gumbeza kundoti mupenyu here. Very sorry, brothers. We are very, very sorry, brothers. We are very, very, very sorry for that. But this is dambudziko kana vanonenge kutonenge mafanizwe nguva zhinji nenditori ndega ndinayo kanyangwe ati rushabhinu anotomhanya akabara rwoko lese kuti ameguri zvatanga andambozvoda andobara rwoko nyangwe tamanina yatanga andanga ndakatogara saka dzimwe dzongana ari panapo tomotarisana so ndamuona pandotozvita se zvatanga ndakutomhanyisana asana tobvondudze handingomugarisako haadonega kuti pu atogara pasi kudai akwira pambedha azviti andogara pasi saka zvinoita ulongo kuti every day chero kana zviri nguva zvinogona kuti kana 8 hours ati flat akazomuka mazuva rudo mwana wakambochemwe memo apinda muno vanhu vakaungana akati yamuna zvaitaba munino vanhu vakaungana but vanhu vanhu vakuru vanenge vatoripo asi iye akati gendimbona pamunondo wamukasira akasvikira vakangodara pabhedha akachema kuratisa vakaungana chandotenda ndimaiguru ava amaiguru kuti achokadi vakushanda basa hombe vakushanda basa hombe kune mukomana atimunyeperana ipapa vandimukona so kungomusiya vanhu vamunga kutenda chibhenengene kutoenda kutongofoshora nekutoenda ipapa saka kana ndinoti ayogare panozoti afunga dzedzedzekera pai panzvimbo right ndofunga maonawo video iyi amana pakaipa azisekesa zvinhu zvikutondirwadza kana pene kwanisa kubatsirawo please ngabate marapa kana kubata shugeta tinge ndiye munonyanyo waclose akuti achivisitira bata shugeta tije shugeta kana kungotsvaga iye marapa anowanika namba dzakandina zvangu kana ndichadzitsvaga ndozodziposta panapa but please help marapa kana pena nemari even dollar rinobatsira boys because dollar rinobatsira ishoma iyoyo takabatanidza ishoma iyoyo inokwana guys aisinye kuti taburitsa million tese kana kuti chii but even ishoma iyoyo zvinotibatsira kuti poma marapa ukwanise kurapwa wadzoke futi back to normal. Please subscribe our YouTube Simu Reality ITV so that nyaya dzakangosiyana siyana tichingoita tichingodzibata nekudzishare.